At SlyMedia Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think SlyMedia TV online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think SlyMedia Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide. Chese chatinoda chakaiswa muna Kristu Jesu. Kuramba Jesu wafanana neole yabuda mvura. Nokuti yani this mentality is why ole airaramiswe nemvura. Ole inoraramiswa na Mwari iri mvura. But ikabuda mvura ichiti kurarama ndi Mwari inooma. Inotooma Mwari ariko why? Nokuti kubuda kwaita mvura yabuda mushokora Mwari. Nokuti shoko rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwayo mvura, it's a command, not choice. Zoreva kuti munhu akasararama mushokora Mwari outside the word of God, hauna chimwe chinokufambira. Ipapa handisi kuti church ndati Mwari, nokuti zvinhu tu zvine difference. Church na Mwari zvakasiyana. Sauti the parable of the good Samaritan. Akanzi good wacho musiwo hana kuenda kuchurch. Ipapa handisi kuti kuenda kwakaipa, ndati parable ya good Samaritan. Akanzi ari good musiwo anga arova. Wakanzi havasi good vavaenda. Ayo wakamboinzwa here. Zvanzi akatadza kuita good mufundisi. Zvoroti title does not matter but obedience matters most. Ukamwa title nekuitira favor nekuchikoro kwandaidzidza head boy akafuira iye aine title. Akambokunyara ndi head boy ngomisira iye unoita you head boy. Title does not matter. Obedience matters most. Ukasarenga mabhuku uri head boy unoita dofo ra head boy. So kune vakaenda kuchechi vakasiya munhu apondwa. Murevha akaenda, muprista akaenda, but mumwe akasvika ndokubva abatsira munhu. Ndokubva anzi iye ndiye the good Samaritan. Kureva kuti kuita good kwako muna Mwari haisi church attendance, but kuatenda zvinodiwa naMwari zvinomudzidza kuchechi. Nokuti vakasika kuenda kuchechi vari kunoparidza rudo rwavatadza kuita murodi. Ende kukupuruvira kuti murume uyo apondwa atovapa advantage maprista. Nokuti kana murume uyo akapondwa murodi yakapfuura nemuprista, unoti dai murume uyo asina kuronga rwendo musiwo waipondwa mufundisi. Nokuti rodi yakaponderwa munhu ndo yakapfuura futi mufundisi. Chakangowapa difference time. Ukaone mota dzakakudubuka mumasvingo rodi uchienda kumasvingo, chamangosiyaniswa time. Ndo rodi yacho inouraya vanhu. Unosvika imwe kudubuka yekwepfuura. Kuna kuti nguva chete ndo yamasiyaniswa, but pano kudubura muchapatsika. So we need Jesus. Tinoda Kristu Jesu. Chinodiwa hama kuwa na Kristu Jesu muupenyu wako. Rwendo rwafambwa natinasho. Rufu rwatinasha haisino nyaya hombe, but rufu rwa Kristu Jesu ndo nyaya hombe. Kuna kuti pamusoro perufu pane rumwe rufu runoda kushumirwa, nokuti ndo rufu runokonzera kuti chatifira chigone kurarama. Kurarama kwedu mu second life ndi Kristu, kwete choice. Nokuti ndoda kufa ndichimuka, but kuda it's not enough kusvika ndada Jesu anomutsa wacho. Tine zvimwe zvatoda, but kuda it's not enough. Ndaidza vanhu ndikati pane mwe nguva yekuti munhu anogona kurohwa akagumbuka, nokuti kugumbuka hakusi kurova kugumbuka. Unorohwa une hasha, nokuti hasha hakusi kusimba ihasha. Unoona munhu akaruma muromo zvachirohwa ndiye akatsamwa, but ari kutsikwa waye haana power. Auwine fight nokuti watsamwa, unowina kuti zvawatsamwa simba riripo here. Aizvi yandiri kutaura yakafanana nemutauro unonzi chirungu. Chirungu ukaona chaakubuda chakambopinda.
Saka uchiona ukadhakwa unoda kuchiburitsa chibuda chimo. Unongogumira kuti fucking come on. Hachimo chinobuda kana chakapinda. Rangu Bible over that greater is the one inside than the one in the world. Kune chinofanirwa kupinda mauri. Kuti uwane upenyu usingaperere kandi kudzama. Hakuna reason yaungarambire Mwari. Iwe wakasikwa naMwari. Ukavungidza kuti wakauya panyika nekuda kwabereki wako. Thank God for parents. But let me surprise you. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbura mai vako. Kunoti havasi mai Jeremiah vakatipa Jeremiah. Jeremiah aitozikanwa naMwari asati amudumbura mai vake. Let me tell you, favor yekuti uye panyika ndiMwari. Imagine dai Mwari vakavhura makore mudenga vakakubata nemakumbo vakashedzera panyika. Kuti auye here mukomana nemamakirwa wakaitwa vanhu vaingoti tiri right ngagareko. Wakati uya panyika paiginya udiwe iwe. Mwari ndiye akangoti ingokwana pane vamwe. Vana havana choice nokuti nzwa isu vabereki hatina kupiwa vana vatinoda, takapiwa vana vekuzoda. Saka kune umwe mwana kuti kana kuita musikonzo unenge uchamurova sozongoti asi ndeo wangu. Inyaya yekuti hauna kupiwa waunoda nokuti zvaanoita hauzvide, but inozoita kuti umude ndiwo wawakapiwa. Ichoice yaMwari kuti uberekwe nemunhu akakubereka. Nokuti nzwa dai vabereki vaita choice yevana dai vamwe tisina kuberekwa takakura tiri nhubu. Taichimidza vabereki. Dai vabereki vakanzi type imoide vakanoti kana ngambogara ikoko. Havana kuvhota nevana vacho havatenderwa kuvhota kutsvaga mubereki. Imagine dai vana vaindisarudzai vabereki dai vamwe tisina vana. Nokuti vana vaita meeting kuti kuita mwana weidzi dzinongotenderera zvinhu zvazvazoita. Vairamba vana kuti vane vana soinyasha tsana. Hakuna chaunorambira kunamata Mwari. Mwari uyo akunamatwa nevanhu vanazvo iwe usina uchitsika-tsika. Ndakaona murume anostrive Masi vanondinspire. Strive Masi is a believer, is a Christian. Ane ekoneta anonamata. Mumwe ane line asati akunamata. Muridzi weekoneta anonamata une line chete muhomwe. Yandizeta hapana uchiri kutsika-tsika. So sometimes you need to be inspired. At SlyMedia Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think SlyMedia TV online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think SlyMedia Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide.